Hi guys, welcome to Prayhaz TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Zanupf team yevaraka chinyadzisa Prayhaz achiimba pamusangano ichiti chimira zvakwana sifu. Chimira tazvidzwa. Okay, thank you, Prayhaz. Thank you. Hello, Prayhaz. Hello, let's stop. Chimira, Prayhaz. We ask Chimira. Chimira tazvidzwa. Okay, thank you, Prayhaz. Thank you. Hello. I'm sure mazvinzwirawo mega guys, musazoti tiri kukunyeperai. Ndo audio yacho asi iritoripo video vachitaura vachiti aiwa Chimira, mukomana Chimira chimbozorora, tanzwa nesong yako Chimira pamusangano. Zvinonyadzisa pachirungu chinonzi Prayhaz was humiliated by Zanupf on their rally when panga vachiti vachigadzani ED as president. Zviri kurambwa naChamisa neZimbabwe yese kuti hapana president akadaro, pari zvino muZimbabwe hatina president. Saka Prayhaz anyadziswa, munongomuziva mega. Panoita Zanupf misangano ndiye anodedzwa, too much ndiye anenge achiimba. Asi nhasi zvazonyadzisa udzwa kuti aiwa zvakwana chiregedza apa achiimba. Vanhu vafanira kuseka vachidedzera kuti apa warakashwa apa. Thank you so much guys.